Wow. Thank you. Hanzi ina handizivi nageli. Kana usingazivi gara pasi uteerere. Unzwe kune vamwe itheory dzatiri kuda kungopanana. Mirai pane zvandiri kuisenda panapa. Mirai. Itheory dzatoda kungopanana. Maswera sei veduwe weekend ino iyi. Zviri seiko guys, how are you? Tati kungobhekana tikati rega titandare. Handitika rega titandare because ndinoda fanga kuzodzoka nemi nchikupai nyaya iyaya. Mumba magetsi evanhu vaya hana kudzoka. Nanhasi kuri kunzi magetsi hana kudzoka. Anomaona. Saka ndati foni yangu inonetsa vedu haizorori. Ndati rega timbouya tibvunze titaure zviri mastriti izvi. Tongotanga nekuti vedu weka may his soul rest in peace. Anditika guys kufa usingafungiri kuti nhasi ndiri kunofa zvikaizi zvogwadza. Anomaona zvirikuguwa ini nyange ndagwadziwa guys, ndakagwadziwa nezuro ndakazvo ndakati pekutanga ndakati munoziva denial. Mozati kufa kwomunhu hakujairiki guys. Kufa kwomunhu hakujairiki chero zvikaita sei. Chero ari muvengi wako chaichai hazviti. Ndakati ndofunga vatanga varoi pane zviri kuitika. Anokwanisa kunge ashutwa hake maybe mupenyu kana kuti kudii, but handifungi kuti afa. Ndakatozviramba. Time yakabuda news iyoyo same time yakatanga kulika tumakuwa ndikati hakuna zvinhu zvakadaro. Anomaona zvimwe ndezvekusi kwaina Belinda anosvika kutsva unopenga naye Belinda noiziyei kutaurei guys. MAKA tinotochema naye one muSouth African mucelebrity akamira nehashtag Zimbabwean lives matter. Kune vasiri kuziva saBelinda, let me educate you because I can see kuti uri kumasure kwenguva. Anditi pane one munhu pakafa Elvis. Andika pakapiswa Elvis. Nyaya dzandakafambira dziya dzaElvis kuJoburg kuHillbrow paya apiswa. Zviya tikanoita coverage yefuneral yake paya. AKA ndiye munhu akatanga kubuda one South African achiprotesta Zimbabwean lives matters. Mamwe vakazotevera kumasure ndiye akatotanga. Ndosaka muchiona maZimbabweans akawanda ari kuchema naye. That guy was loved nedzimwe nyika because anga ari munhu wevanhu. Aive munhu aitotsvaga fame yake, aitsvaga zvakanaka even kune dzimwe nyika. Aitosupportwa kune dzimwe nyika zvekutodaro even kuZimbabwe. Andiona vanhu vaitomusapota zvekudaro because ndiye munhu wanda akatanga kumira achitaura kuti veduwe life yeva hakuna munhu anokodzera kuuraya munhu muno muSA. One celebrity ndikunyepa guys, one celebrity ndiye munhu akatanga. Ndosaka uchiona even Zimbabwe yashekekana nekusheka kwake kwaita. Even ndaona kuAmerica ndaona Cora Obidi Makuseni was shocked. Anga achitaura kuti this guy was a very good guy. Ndamona pashokekana achiti is it true nyika dzisidza dengenyeka nenyaya yemukomana uyu. So we are allowed tinogara South Africa. Antika tiri vana vemuno muSouth Africa munomu ndistepfather vedu muno tinotodzi-announce, tinotodzi-taura kuti chichikuitika because tichipanana matips nekuonesana ugaro hwemuno kuti wanga wakamira sei. Of course everybody has got mistakes. Antika munhu wese ane mamistakes. Antika ane bad side rake raanga anaro. Antika ratisingadi kujaja isusu because hatizivi zvaitika mupenyu hwake. Hanimaona patiri kuda kungochemaona panguva inoi. Anti nekuona kuti chingave chii kana zvichiitika kune celebrity yakafanana. Guys, this is a part 2 of Lucky Dube. Hanimaona this is a part 2 of Lucky Dube. Kora kwantira ndine basa singaiti inini because ndotomuda singaiti Kora Obidi zvisingatoiti ndomuda zvekuti. Anoona ndodogwawo ndomasiti muchigwira Kora ufunge Linzi. Andiona saka panotonetsa. Animaona totongotaurawo because ichitiko it's a national issue. Inyaya itotongotaurika chero kunyika kupi izvozvi everybody zvinotongotaurwa. Andimaona hanzi dzikamai motonge ndimafirwa inzwawo iro dutyero kwenya hakufiwi. Pakafa Oliver Mtukudzi South Africa ina kusimuka. Why are you shallow minded? Pakashaika Nzou Oliver Mtukudzi South Africa ina kusimuka here. Guys, taurai chokwadi.
pakasheka ginimbi. South Africa ina kusimuka. Hatina kuona ma-lives aitwa vanhu vachichema ginimbi ma-South Africans. Vanhu vakachema ginimbi South Africa mutukudzi ginimbi vakachemwa munomu. Zvinhu zvatotoziva. We are neighbors, we are Africans. Tinotochemana ufunge. Tinotochema kudarika ivo ma-South Africans acho. Nokuti kufa kwomunhu kunongogwadza. Iwe kana uchiona kuti iwo hausida kumuchema, inda unochema uda kuchema usitirege tichema watoda kuchema. Nhasi tiri kuchema naye. Tiri kuchema naye nhasi. Saka rigari nangotaura kuti guys, ari kutoona kuti haasi kuda kuti kufambidzana nevamwe pana hatina kukoka. Andika ungangotora mabhegi ako, wobuda nepadhopo wapinda napo, woinda. Kana tozodzoka totaura zvaunoda iwewe, tozodzoka. Asi pasocial media hapasi topiwi munhu kutaura zvinhu zvaanenge achida kutaura. Andika chekutanga regai nditi aiwa thumbs up to ZRP. Takachema pano padiaries guys, and all the followers who were there palive yezvinodhaka zvekuzimbabwe yatakauya panapa tikakurukura. Zvichemo zvedu zvakasvika guys. Ndoda kuti muzvirovere maoko imi comment section, muzvipe malove nemalikes, because kuzimbabwe kuri kushandwa. Takataura zvichemo ndikakudzai, don't worry, zvichemo zvedu zvinosvika. Vamwe vakafunga kuti ndopinga because hamusati maziva how the game operates. Antika nhasi ndizuro takaona mbwa kumbare uko haikuna vanhu vakatutiwa kumbare kuchipindwa door to door. The power of social media, the power of people. And the power of people. Simba ramunaro. Zimbabwe rikuita kubvongodzwa nembwa taona vanhu vachibatwa vediwe. Taona vanhu vachibatwa kusupply zvinodhaka zvinouraya vana izvi. Saka tiri kuti ngazvirambe zvakadaro. ZRP tinoda kupai sando dzenyu pamunenge magona. Antika vakuruwo venyika vakaita kuti izvi muvhurire ZRP kuti indai muno. Tinoda kupaiwo sando dzenyu ndokugona kana zvati chimbochemera kuti zvadestroyera vana, zvaputsa vana. Hatizvidi munyika yedu, vana vaparara nekuda kwematombo, kwemitoriro. Ndo zvataingochemera. Asi tinotenda kuti mune muchitiona hedu, mune muchitiwa henyu. Patinotaurawo munoitawo action. Handimaona aiwa action tiri kuiona. Chirambai makadzvanya. Antika rambai makadzvanya. Chiisai masuggestion box ekuti vanhu vakuudzei, vakuru chechewo makingpin acho, ti vanhu vasina fiye vakande imomo. Imi moita basa renyu. Nokuti kwazvinobva chaiko ava vese vamuri kubata sofa yamarana, vese vamuri kunganza vesa sofa marana vese vamuri kunganza marana. Tinoda madrug lords acho ndo atiri kuda kuti abatwe, iwa mubate iwayo and set an example navo. No one is above the law. Takazvitaura pano, and indeed hakuna munhu pamusoro pemutemo. Batai vanhu right. Hande panya yedu yanhasi chakanaka, tinokomplimenta antika guys, because upenyu hwevana vedu. Antika saka kana zvanga tikataurawo tinotofara because takataura pano zvakasvika, shoko rakasvika. Hanimaona right. Inzwai muzwe guys, mukagara muSouth Africa muno mudzango venharo. Tinongochengetwa nenyasha guys kugara muno. Asi Mwari vanongochengeta. Muri kuona chitiko chikuitika ichi guys chekuti vanhu vanoshutuka macelebrity akafanana neaya. Andika pane like duwe yegoreria, muchaiziva yegoreria. Unfortunately yakaitika sati kwave nemalive nechichi, tingadai takatoibata. Hanimaona nanhasi kunongonzi ningi kukoti yazodai hakuna munhu cheche yatanyatsoitwa kusungwa kuti inyanzozikanwa kuti yakatangira papi. But mukatasa macircumstances enyaya iya, hanimunoona munogona kuona kuti zvinhu zvinenge zviri mukati. Hanzi nafarirai, it's so sad Florida isu vagari veko, we can tell you the aspect is just so heartbreaking when we see people coming to take pictures and to lay flowers. Obvious anga ari munhu wevanhu antimaona. So pane chitiko chakaitika nezuro, pane video. Andika video iyi ndaiona ndasaipiwa makusenseni. Ndatozotanga kubvunza mwana, is it true vari kudebhenuko? Ichokwadi chinhu chinenge chitoramba chitobuda kuti ndizvo zvakati ichokwadi. Andika pati pane footage inobva ndapiwa footage iya. Hanimaona pafootage apa handizi kuti vanhu kana vachida kufa here kana kuti vachida kudii. Kana kune vaona footage ndofunga yatenderera so far. Andika makamona chi vachiita zvokumwa mashots, vachimwa mashots neshamwari dzake vagara murestaurant. Apparently inini zvandanyazonzwa first hand information from the news, source yenews yati anga ane show kwaifunga kuperforma nesuro imo muDurban imomo. Saka imunoziva maartist anopinda pastage na 12.
handitogara tichimanyaya kuti maartist munotiuraya, munopinda pastage na12 moimba 2 hours bhawara ovhagwa. Handimaona. Saka akanga vari murestaurant nemafriends ake vachiita zvemashotsa vachitosta paitaura kuti wherever that I go, you guys will go with me. Handika, and it's so sad to hear kuti afa namanager wake namanager wake ashayikira ipapo newana akuvara. Saka paita 2 bodies newana akuvara. Vachipedza panzi vari kubuda, vari kuda kunanga kuenda kwari kunoperforma uku, vari kuenda pamotikari pavo, ndopangopinda 2 men vakapfeka mabhala gloves and ndobva vatanga kurova mabullets. Anomaona. So I think mamwe mastray bullets azobatira munhu angachidiwa ndiye uyu because ari kunzi arohwa 6. Anomaona mashots. Idzi news idzi. Saka ndiri kuzitaura. Zvepasocial media unogona kupuwa false information. Idzi inews dzandawa paradio chaipo paradio 2000 ichitaura. Anomaona. Uchinzi arohwa mashots 6 ipapo. Ndobva ashayikira ipapo pasport. Anomaona. So mukuitika zviri kuitika guys. Kune vasiri kunyatsoziva nyaya iyi, regai tifambe tifambidzane madiaries aniti pasure apo mwana uyu akambenge achidanana nemumwe mwana hatichaiweko kunzvimboyo yeZululand. Handimaona vachidana nemwana uyu, asi mukafollowa history yemwana uyu kunonzi anga mwana kadiki kamwanaka kanonzi kakanga kaine pfungwa dzekugara kachizviuraya. Pane 81 point pakatombokwira vari muhotel futi achida kuzviuraya. Anti akanunugwa naye AK, asi before adanana kune mukomana uyu ogano dzakambonokwira zvepamwe padenga achida kuzviuraya akanunugwa nevanhu. Handika asadadana nemukomana uyu, right? Saka nyaya chaicho iripo mukabvunza vanogara kuFlorida vanonyatsa kukunzai. Baba vemusikana uyu vanonzi vanoona mataxi. Baba vemusikana uyu vanoona mataxi, hanzi ndi king vemataxi, ndi mabosi emataxi aya. Imi guys mozviziva kuti South Africa tax association inouraya haitambi. Tax association inouraya haijoki. Handimaona ndi king vemataxi vaita zvemataxi. Handimaona. So zvadaro paya ndiro rosita racho Clio. Saka hanzi vaita zvemataxi paya, vachiita zvemataxi kudaro shoko rakazongosvika mwana uyu akazoti one day ari muhotel aine mukomana. Asi chokwadi chiripo ndechekuti mwana yanga kuitawo zvinodhaka, nokuti uyu wedu watinofarira uyu anga ari munhu aitawo zvinodhaka. Aitawo in fact gainditi maartist akati one day pamunoona vachiperforma simba ravo change risingaperi paya, pane zvimwe zvavanombo network inenge inoda kuti kanganisa guys, network inenge inoda kuti kanganisa. Baba vemusikana vanonzi is well respected nenyaya dzemataxi kwavanogarako. Saka zvisinei handitika musikana uyu kunonzi zvakaitika ipapo vanga vari muhotel nemukomana wake handiti vachidanana. Moziva kuti kune mutemo wekuti kana mwana achingaita 18 vazhinji vacho vava liberated. Chero akabuda akadi isu hedu kuZimbabwe tinoomesa zvinhu, handingazvifungi kuti nditi mwana chero kana 22 ari pamba pangu koiwanovata asipo hatingazvibvumiri. Handiti munoziva isusu hedu kwedu kusimba. Asi avava handimaona mwana akanga achiga akugara ke neboyfriend akachidanana vari pahotel. Handitika hi, how are you? I'm good. Vari pahotel niko kuDurban uko. Handimaona ndobva vadi vachitanga kudanana paya, asi vakambenge vakamutora iwo maraini avaya. Handitika ndopanonzi pakaita kakunetsana kadiki vakaita. Handimaona. And then musikana achibva hanzi akwira. Handimaona pamusoro petop roof pebuilding mukomana ari pasi. Network iri kuita ichitiza guys. Saka network ikaramba ichida isu ndichachinja phone. Handimaona ndichachinja phone. Ndobva akwira vanga vari 2 muroom. Ndobva akwira vanga vari 15th floor. Ndobva akwira achiti ndozvidonedza. So mukomana vanga vachangobva kutora, ndiri kukuudza iche zvakaitika, vanga vachangobva kutora malaini. Handitika ava vabva kusvita zvinhu zvavo izvi. So I think mukomana akakwirawo ari hayo, musikana ari hayo. Musikana ndoda kukwira, pfungwa dzekuda dzanga dzauya ika changa chaitika mhendo. Network inoda kuti parire. No, they were not in Cape Town, they were in Durban. By Hilton Hotel mess. They were not in Cape Town, it was in Durban. Handitoona right. Ndokukwira pamusoro paya. Handitika vakwira pamusoro paya ndobva atanga kumuti buruka. Hanzi akakwira kuafira Cape Town. Guys, just go and cross check. Akafira kuDurban. Just go and cross check guys.
just go and cross check. Before we Cape Town, it was Durban. Cross check. Google, umwe ngagoogle anyasutiudza chaizvo. Google. Ndokubva akwira pamusoro paya. Akwira pamusoro paya, mukoma ndobva atanga kuti buruka, vachinyengererana paya kuti vanyengererana maburuki. Musikana ndokura muko. Musikana ndokuti ndozvidonedza, mukoma ndokufunga kuti majokes. Musikana ndobva adona jump. Musoro kwavanga vari kokoko. Ndobva afira apo. Munoona. Saka afira apo kudaro, uyu wedu uyu haana kusungwa. Asina kusungwa kudaro. Anti maona. Akangotaurawo kuti pakaita history kai kuti akanga ambo try kuzviita before adana nemukomana. Okay, hanzi Cape Town. All right. Pamwe I'm wrong. Asi umwe munhu ngamboenda ambonyatsona Google. Ngambono Google. All right. Into zati akafira ku Durban close to paitika zvinizvi. Ndozvandoziva. Akafira ku Durban close to paitika zvinizvi. Kana singakanganisi. Imbo Google guys. Nyaya inetsi. Ati Google ituone. Mirai to Google. Oma tukisana na rega iti Google. Google inochengeta. Mirai to Google. The guy to Google. Right. Nelu wimira ituone. Yeah, it's Cape Town. True, it's Cape Town. It's Cape Town. Pepe Club Hotel. It's Cape Town. Pepe Club Hotel. Oh, I think ku Hilton ndokwa vainzi vakanga varwa here. Vanga vabva vamborwa ku Hilton vambotinetsa nenyaya dzeidzodzidzi ikokoko. So aiwa tabvumirana shwa magona Cape Town muri right magona. Muri right ipapo. Saka then guys inzwai andobva musikana yashakira ipapo. Saka pakaita mutauro yakawanda but baba vemwana vakazotora mwana wavo vakachengeta. Handiti zvino ndofunga after some time izvozvo after some years ndirini guys 3-4 years andika uyawo ane show ku Durban arifa kuenda kunoimba asati aenda kunoimba because show yakazokanzelewa patomuda news yekuti munhu ashutwa animaona ndobva ashutwa akafira apo animaona so indoda kuwa kuti imimi nefunga dzenyu guys tichionesana zvakare tiri vanhu vanogara muSouth Africa muno ma foreigners anti zvinovhura maziso tina hanzvadzi dzedu dzodonana nevasikana vemunhu handika dzodonana nevakadzi vemunhu vevanhu muno muSA handiti maona toda kuti mutore chitiko ichaitika ichi seleseni even kwamuri hanzvadzi dzedu. This can happen to anyone. Kana vachigona kuuraya munhu wavanoziva kuti inotsviriridza nyaya iyi munhu wese achasimuka achidai ko imimi henyu munenge muchipinzwa nemupahwindo mumba memwe murume kunoko muchiona magaro aya maxosa anenge ane magaro maxosa aya anenge ane magaro muchinopinda muchisiya vakadzi venyu vazi ani munoti mazimba anonhuwa ngataure chokwadi imi munoti mazimba anonhuwa hamuchadi mazimba vane vasikana vekuzimba vane magaro akadai so akarohwa akaronesa ndokudai handi zvamunenge muchitaura muti vakadzi sisi madhafu tinonhuwa handi zvamunenge muchitaura moda vemuno ava vanenge vane magaro akakura kudai kauno kakadai magaro akadai so handitika moita ime muchita vamwe venyu motodanana nevakadzi vevanhu muchandivenga inyu asi chokwadi motodanana nevakadzi vevanhu vamotoziva kuti uya nemurume wake because vanhu vemuno umu handika chero kamutengera doro savhana anowana anogutsikana varume vemuno vazhinji vanonzi vakaomera anomaona saka vakaomera imi mazimba ekumuchakwenda nabhadha dzedu munobuda mbiri yekunzi munodusa munoburisa mari munodusa kumba mukadzara kudla nenyeve kana ari kumusha sori yake chokwadi baba munomu vakadzi muno mabasa arudzi kuti murume akaita sei havana basa nazvo zvo zvamwe zvitotanzi kwai klasi kana kuti kudii handiona imi vefollowing chimbomirai please chakublokai anomaona zvokuti kwaiye chichi havana inazvo vanongoda savhana ukamutengera savhana yake ukamutengera handas gold rake ukamutengera korona yake handika matowirirana kwati bebhiti kuzimba tine magaro akadai so guys
Handimaona. Saka vanenge vachimhanya nevava vane magara. Saka toda kuti tionesane. Handika tichipanana pfungwa kune ina ndikutaura zvinhu zvisina leseni. Ndikauya nenyaya kumberi kwacho rekatanga ichita sange nyaya iri kungotaurika asi kumberi kwayo ine chidzidzo. Right. Varume vekumusha kwedu vaperera muno. 90% yevarume vekuZimbabwe vari muno muSA vaperera magaro evakadzi vemuno muSA. Mari dzenyu iko zvinombokuti anoisi kuti hamuchadi kuti muinde kumba nenyaya yekuti unozati mari yako yakadliwa muno. Yakadliwa muno. Kana kune vanhu vakatakura chigwere vakaenda kunokanda kumusha varume vekuZimbabwe. Nokuti paanenge achiona magara yakadai, achiona kauno kakadai, atimaona vanongonopinda yeke kuchazati kunoshandisa maplastiki. Handimaona kungona kigwa nezvinhu zve2 minutes zvanenge achingona 2 seconds 2 minutes ipapo otona kigwa nazvo. Ivangani venyu mucomment section vana hanzvadzi izvo zvimurudana nevanhu vemuno. Tell me. Fashion ndosaka vasikana vemuno vachiprotesta kuti vakomana kuzobva vati vadzokere kuZimbabwe because mbiri yenyu iri pakubisa mari. Vanhu vemuno vanourayiwa sehuku. Who are you? Iwe unofunga kuti unotidza unospewa life yako. It's only one day. It's only one day. Nekuti unofira rungire. Kufira rungire muno muSA. Nasi tikutaura kuti rest in peace aka Nasika. One day chinenge chiri kwako. Mukadzi wakukwana nemako kumushoko wachiti ari kuuya rini kumwana kudzokera wakati samuninga kudai. Gutsikanai vakadzi venyu ndio kumushoko. Ndio vakadzi venyu vekumushoko. But zvisinei regai timbotanga tambohwa asati anyanza kupinda mukati mevarume vehanzvadzi dziri panapa nhasi. Timbohwa kuti imimi pfungwa dzenyu sekwana kwenyu guys. Mwari kuti baba vemusikana vakabhaya time. Handika and he was wrong this guy kudzokera back kumaraini nokuti ndokumaraini kwababa kwavanotonga. Handimaona kwavanorespectwa kudzokera ikoko kuti akuni chashori. Remember show kana ichitwa guys inoadvertiswa. Handika 2 months a month before kuti kuri kuuya muimbi. So probably zvinogona ndizivi tikuda kuwawo pfungwa dzenyu zvinogona kuve zvakaita kuti maybe maposta akanamigwa vakatambata. Handimaona tachimuwana. Mind you asiya vana vake vaviri handiti ndizvo. Chikairo nechimwe chinonzi Kela anozani mwachona uyu kune wadzindle kuti mumwe. Handimaona vana vake 2 vasiya. Ene mukomana yanga asati akura angari mwana mudiki 35 years chete. Muri yarasikirwa. Handimaona vamwewo voti yanga iri nyaya yezvinodhaka izvozvizvi. Handimaona but nyaya yezvinodhaka ipapo pari kundiremera ine kuti ndibvume nokuti ukwangaenda kushow kana zvinodhaka muno South Africa zviri kwese kwese. Yaigonodzita nyaya yevanhu vanodhaka sei kunzvimbo yeDurban iyanga achibva kuno Joburg. Saka ipapo ndo pandisingadi kuti tinyatsanzwisisa indoda kuvhura malaini timbowawo pfungwa dzenyu tisati taudzana chokwadi chemagaro adai kunetsa muno muSA. Tisati tanyatsa kuningirira tinyatsonzwa kuti how far magaro anetsa munomu. Kachoza chite pane lini kwanza ane amene pane mwe zita rilipo mani. Handimaona endai motasa pakomenda baba wacho. So handimaona so plus kuri kunziwo Nadia nenhumbu zvataugwa nevemuno izvi. Ndaona pa link revanhu vemuno kuti asiwa aine nhumbu. Handimaona Nadia uyu wemuno uyu akati hake habvi kuZimbabwe. Hasi akaramba she denounced kuti she's from Zim. Saka tongoti Nadia wemuno masi unezita akere nakai wemuno uyu. Handimaona so handizivi guys ani mwana pane mbotasa ipa pataurwa pane pataurwa nababa wacho. So mbotasa speech yoyo mbotasa chinenge kiri chomuoni once Lynn is his mother. Okay, thank you for the correction Melissa. Anzi Lynn ndimai vake because pabuda Lynn style alright. Anzi Lynn ndimai vake. Handimaona saka guys ndavhurira comments ma line andi imi chifona yo timbo wao tichimutaure muchisimbisa mashwa muchiudzawo vanzvadzi dzedu muno chirone murume wako akanyenga musasiko naso mupedzere inyaya dzemujolo idzi. Inyaya dzemujolo uyu guys mupedzere uyafona nhasi handika uyai tiudze varume vari kunetsa nevasikana vemuna. Handimaona havana kana supu inoshamisa yavanayo varume vana vhudhodo kumusha tikudze ichokwadi. Hapana mukadzi mazviwa mukadzi
kungoti muri kuramba kuti mugezese vakadzi venyu, muri kuramba kuti mugezese vakadzi venyu, muri kuramba kuti vakadzi venyu vapfeke zvinopfekwa muno chete, muri kuramba kutengera vakadzi venyu magrapes nemapears nemaplums kuti vadye magaro akure nemapotatoes. Hanimaona, remember kuti nekuno vangatadzi kuna magaro guys, vanodla acha mafuta aya, mazi acha aya, mazi spatlo, mazi kota anenge achidla aya, magaro anotongokura. Hanimaona, because isitachika iya. Handimaona, imi munorambidza vakadzi venyu kuti vadle izvozvo, moenda kunonyenga vanhu. Saka you are very selfish, Zimbabwean brothers. Handichika rooranai vematongo, munhu ngaroore kuZimbabwe vematongo. Tsvaka mukadzi wokumusha kwakupana paiti, izvo zvingade muchiri muchato, muchingochata everyday, tichingokupemberera everyday. Hamudi, muda kumanyira maspika ekusurisa emunomo, maspika. Sispika rakangodai, sinanga rinenge ranogadzwa. Ndiro ramunenge muchimanyira. Muchimboziva kuti hamuna kana zvirimo meya mukangobayiwa kungomabaya mazigara aya nekatsono ngoti po nekatsono mazi mweya usonopira kuti kuita kunge chitai changa chakapombekwa mweya. Hapana, mukuramba vakadzi vekuZimbabwe mahard working ladies, vakadzi vanoshanda, vakadzi vanomiramira. Chiro mumunda gindagori rekuZimbabwe rinopinda munda richirima chaiko chaiko. Rinopinda munda richirima gindagori rekuZimbabwe. Hamudi, moda vanenge vakaisa nzara dzakadai, idzo nzara dziya guys, dzakadai nzara dziya. Kana achidla anenge achidla nesipuna akadai achidla. Ndo zvamene muchinagwana zvozvo muchidla. Muchinzi Zimbabwe ayatenga idwala. Ayatenga buchwana. Ndo zvamene muchida kukoreswa. Kungonzi unodanana nemusasko chete. Zita rekungonzi kudana nemusasko. Tell me the difference between maZimbabwe anogeza. Kusviba yedu asitogeza. Vanhu vanogezera muchidhishi. Kadhishi kekugezera maoko kakadaiwo aya. Ndokaanogeza mupiri akapedza. Saka imimi pamunenge muchisiya vakadzi vekumusha muchienda kune veva vemuno ava, mimi muchiti vanogeza papi? Mimi muchiti vanogeza papi? Aiwa chirongandisira maangry face asina sise moment of truth. Haiwa chiri kunetsa ndechekuti vakadzi mazimba akati wandei akabva nevakadzi vavo kumusha akauya muno nevakadzi vavo. Vakadzi ini ndikuti hazvandoziva, vakadzi vakasvika muno andika vakachitanga kuchirambwa vachisiyiwa chichinyigwa nekuti kuonekwa maspika ekususa. Dei kuchinzi masingu vana vakura vafana vechidiki, kune vana vamafana vechidiki vakura muno tinei navo isu vanotaya avada. But asiya mhuri, ari kusiya mhuri achienda kune uyu wematako makuruka. Ndiwo vatiri kutaura kapanapa. Vafana vakauya vari vasinguri vanotaya vanoda ndi masingu here. Vari kutambaya vanoda zvakafanana nemasingu ladies ari panapa. Akadodana nemanigerian kana akadodana nechinde zvavo izvo. Why are you insulting us? How did I insult you? How did I insult you? You want to take this as an insult, iwewe. You are not seeing what you are not listening to what I'm saying. Wangomanyira kutukwa. How would I insult you because nini ndiri mzimba? Kukutuka yawo kuzvituka. Handisi maona. Ndosaka mchona vana vakomana varume vakawanda vekumusha kwedu vachiuraiwa muno. Hanimona, vanouraiwa inyaya dzevakadzidzi. Hanimona, because mazimba munotomako ndo imwe nyamuno muri kuona kuti zvichero kumunana dhulo muto unochingodzi Zimbabwe kuita kunge Zimbabwe ndo nyika yega iri one. Nenyaya yekuti munozikama kuti munobhadhara mari munodusa. Varume vemuno havaburitsi mari. Havatoburitsi mari. Havatoburitsi mari varume vemuno. Havaburitsi mari. Asi Zimbabwe ndosaka vakomana vemuno varume vemuno vachikumaka izvo kudaro. It's because muri kutora vasikana vavo. Vasikana munoda mari, havana basa nerudo, vanoda mari. Pane mari chero munhu asina mazino mumuromo wese anotera miri. Dzimba dzapararira muno, it's a fact. Vanhu vakabva vachitambura kumusha vese uko. Vakabva vachinonga nzungu kutengesa nzungu kuti vakrose border kupinda nemuna Limpopo kabata musiko wenjuwe weGaro kuti vapinde muno machita nguva charepwa nemagumogumo. Hanimwana mukakwanisa kupinda muno mukasvika muno muchidzana kuti madam onai zvataita tachitambura tichagara tichadi zvinhu zvakuita kunge zvakuita bo zvakuita pick up kudai zvakuita kunge zvakuchinja life yaita kunge yakuchinja makuziva makona makudi vatanga vanobva vatanga vochitanga
ndikutaura zvinhu zvandoziva nokuti ini vakadzi vanotaura nini. Tawa dzimba dzikuputsika dzaputsika muno dzakawandisa. Dzimba dzaputsikira muno dzakawandisa. Vanhu vakauya vese kudzokera 1-1. Vanhu vakatumigwa kumusha kudhara mai vakasara vakapinda mustay in baba vakatenda kunogara navarweko. Hamizi pidhe baba vaya vakaonekwa vakazvideclare kuti vakafa makore kutiza mukadzi kuZimbabwe vauya muno vachitambura nemukadzi vawana wemuno vakuti vakufambisa rume kuti vakafa vakutsvagwa bhodhi vakushayikwa kwakuchemwa kumunhu kuvigwa ngoti atogoti kuti munhu ari kunzi akavigwa nemabhanditi and after some years vakuonekwa vari mubhawa vachitamba mapiano wena vakutogona mapiano vachitotamba hello nyanya dumbuchodaiso vari pakati asi ndiye munhu akanzi akafa takachema uyu ndobva tora atokepcha pavidhio kwakumanyisa kumba kwacho nemi hasi murume wenyu madhamu vakati ndiye murume uyu mwana wavakakwira mwana mukuru muiziva nyaya yakatika muSouth Africa muno mwana mukuru mukomana 27 years akakwira abva kumusha kuuya kuenda kwetavheni yakanga yaonekwa pavidhio yakatendera paFacebook apa kunobata babangu kunzi ndandeikumba kudzoka navo zvenharo kumusha mukadzi akati bva pano takatokuchema hama dzikatoramwa nehama tikati takakuchema kuti chemesa uriko varume vekuZimbabwe motikwa iyi totinyarari yanzva dzedu kaidzi nhasi wega nhasi Saturday wega nhasi chaichai nhasi ndaita 3-4 makezisi evanhu vanga chachikonfirma tokumbira kuti mubatsiro kunyaya dzezororo ndendakafa pane ndihadzadzi yangu yakashayika makore 35 zvakaoma amufunga angadziza mukadzi nhasi 3 kana 4 cases nhasi chete nhasi 3 kana 4 cases vachinza munhu wachi abayiwa nebanga umazodai wabayiwa kupi kwehatizi takangwana kanongwa kafa imamuzoni kuti dzedziri nyaya dzevakadzi dzamuri kufira hamuzoni kuti muri kufira nyaya dzevakadzi hanza vachijaiva kurasa vanojaiva maiti varume vanenge vachijaiva kuRustenburg muno mabhawako vanenge vachijaiva handiti vanenge vachiti isusu tonhuwa here vekumusha handi vanotwa isusu tonhuwa saka vanoti vemuno kavapedza mutigeza muchidhishi vodira zvazvanipotora kolekta ngai halo kola maswera sei taswera ndati ndingofonawo nenyaya yemukutaura ndinobvumirana nayo inini ndakatopindana nayo kutaura kuno kundifunga mbona nhamba yangu handisisiri kuSouth Africa vaudzei ndakatosiya murume nenyaya yekunetsa nemaSouth African ende pamwe pacho haisitombori nyaya yekuti vanoendera vanhu maSouth African ane magaro inini vakadzi vese vakadanana nemurume wangu maSouth Africans ndakavatarisa so mukandisa apa mukaisa iwo pasaidi I'm much better. I'm proud to say I'm much better than all those women. But varume vedu inyaya yekuti havangogutsikani chete ndakandetwa nemaSouth African omwe achiti ndakatozopika ndibude muno kutofa kuchifira murume wangu kuti murume wangu ine murume wangu akatopedzisira toita vana 2 nomwe muSouth African akanetsa mukadzi saka ichokwa ndichamukutaura varume vekuZimbabwe havagutsikani ende vazhinji vacho vari kufira muSouth Africa vanourayiwa futi nevakadzi vavo kana anoti apedza anouraya saka hamusi kunyepa muri kutaura chokwadi inini nditotestifya zvakaitika kwandiri vatambudzwa nemuSouth African muSouth Africa mweya meyawo svika ndatoona kuti panapa ndiri kutamba bhora risina mweya pano first time paakanotisa mukadzi wokutanga ndakambosiya zvedu zvekumusha zvekuti tinoudzwa kunzi shingirira murume ndewako bla bla tikafunga kuti pamwe munhu achachinja but haanambochinja akaramba achidzokera kumukadzi iyeye kusvika vachiitisana nhombo yechi2 tikatonga kuti iyi yatomhurika iyi iri kutorongwa saka zvakaoma ndiro zviri kuitika kuSouth Africa inokopo saka mamusiyezve uchina here munhu ushu inini ndakatosiyana nazvo iye munhu akaita naye vana akazofa saka ezvinezvi achiri makontinye nawo maSouth African anotomutenderedza brain atoone umwe muSouth African saka kuti unenge utongori munhu wevanhu kutsvada kugutsikana
kuti apo wanyenga saka kana vatangana nawo maSouth African aya avamasiye ende maSouth African acho vanochizoziva kuti munhu ane mukadzi akagokonfrontana nawo vanhu chivabvunza kuti munhu otokudza kuti ndozviziva kuti ane mukadzi but umwe akandinokera padhoo SIS MELLY ndichangoti murume wangu akatanga kuenda South Africa ine ndikazotevera nevana umwe mukadzi akauya akanoka padhoo pamba pandaigara SIS MELLY achitsvaga murume wangu utozi murume wangu pandakauya ini ndofunga akabva amuudza kuti zvitoita kuti tirambe ichidanana but akaita zvokunyorera iri tsamba maona mukadzi uyu akauya kumba akanoka achitsvaga murume ende murume wacho akabvunza kuti ndiwani akabva ataura kuti ini ndiri musikana wake ndikati wangu uchiziva here kuti ane mukadzi zvikanzi ndozviziva akandiudza but inini akandinyorera tsamba iyi abva atobuditsa tsamba yacho akandinyorera tsamba iyi achiita zvichaita kuti tidanane but inini handina chandakamutadzira mukunzwa SIS MELLY ari kuudza inini mukadzi uyu apa akatakura akauya akabata plastic yanga ine sheti yemurume wangu nematisheti 2 sheti iyoyo murume wangu akabuda akaipfeka kumba achienda kubasa kwake akaipfeka maweksuit saka akabuda akaenda akaipfeka saka nguva zhinji dzimwe nguva ingodzoka akapfeka weksuit handiti akadzoka akapfeka tisheti nyowani yanga yatengwa nemusikana uyu sheti yake yanga yasara kumba uko akasvika akangokanda tisheti nyowani yamuwardrobe padenga pekuti pauione kutozoona kuti iyi sheti iyi munhu akabva akambopfeka pano pamba mazuva apera zvikanzi akauya kumba akatomboya kumba kwangu matishets aya mamwe manyowani 2 aya ndakaatenga pamwe chete neakauya akapfeka vaimwana avatomhori basa nazvo maSouth African kuti munhu ane mukadzi aiwa havana basa nazvo zvachose havana saka ndati ndingokudza vamwe vakadzi vanenge vachizviramba but ndati ndingokudzawo ini ndakazvirara meni ndakamugara muSouth Africa makore akawanda but ndakaoneswa moto nawo maSouth Africans asi makagona kola makazvibudira mukaenda kunze kwenyika ungodzembereka akari munhu ndakazvisiya ini ndikati ndisiya ndinagondizvitira upenyu hwangu zvakaoma maiti henyu wakoma thank you very much nekuuya muchitsigira nyaya iyi nekutaura testimony yenyu kuti vanhu vanyatsonzwisisa maita basa regaitinzwewo vamwe right uyai fonai vashungurudzwa nevakadzi topic yaanozari pana painongochinja yachinjaka vashungurudzwa nevarume nenyaya dzemasasko vashungurudziwa nevarume nenyaya dzevanhu vemuno ava this is your day nyaya dzemujolo this is your day fonai mutaure vakoma vanzi ndakatiza ndakasiya ndikati ndikazviendera mhiri kwemakungoko ndaona kuti kozvo munhu anotouya pamba mangu achinindokera chidai animaona vakawanda ngoti nanzogona kutaura nyaya dzevanhu kana asina ndipa authority dzimwe nyaya dzandoudzwa nevanhu kuseri kukauku unonzwa kuti zvakaoma uyu manje ukanifonera neprivate number naikola private number chaichaiyo hello private number muri sei kwanza dzichidzimai imwe foni iri kumasure uko ndinofara musi muchidzimai chitaurai manje ndikuona kuti masasko anogiriva nesheri nesikeri kuti tikangovawo kana vairi pamunhu zvinogona kungofamba masasko ka koimi muri kuti isusu hatina problem mukadzi akangonaka anobva una mwana alright nomuita kuti uri muZimbabwe nomuita kuti uri muSouth Africa nomuita kuti uri muJamaican kana ungori mukadzi ane uoda unenge ungori mukadzi ane uoda unobva kuti hazvishande pakuwana saka imi mune wekumusha ndikutaura chirudzi kwapa ndoreva kuti mune wekumusha here sezvamunotaura mudzimai saka hapa nawaiwana hapati kubhemana kuti nekuti muSouth African kana waiwana nopanotariswa hunhu aiwa nzvadzi nyaya yepointi yangu hamusi kuihwisisa ndiri kuti inini makakrosa bhodha nemudzimai wenyu handiti muchitengesa mbudzi kuti zvinhu zvaoma 2007 pakaoma zvinhu paya mukapinda munyika ino yeSouth Africa zvinhu zvanga zvichakanaka
mapinda munomu mukatambura nemudzimai wenyu muchidya maspinachi muchiita sei ndoti ndomuriwo munoka baba vazowana basa zvaita kunge zvaanani anditi makuchichinyira uyu mudzimai wenyu ushu makuchinda kumusasiko ndo pane nyaya yangu kupinda murudo hai zvakaoma orit enyu hanzadzita zvinzwa plus ndangofara kuti mati mudzimai wenyu wamakabva naye muchinaye rambai makadaro tinotenda right hanzi namune hanzvadzi yangu ngatisiblemei murume ndiye anononyenga musasiko ana mhosva because masasiko vanobhilivha kuti sharing is caring zvatagwa nehanzvadzi right uyai mushewo nyaya dzenyu vari kutambiswa njuga izvozvi nemasasiko aya fonai tinzwe nyaya dzenyu mwari pavari pakuchema izvozvi akadoenda kudai nezoro friday anodzoka nemandi ende mai vanenge vachiziva kuti apo but uri muforeign guys network iri kunetsa muri kuzviona network iri kunetsa ende the other phone ndandisina kuichaja network iri kunetsa anoona saka hanzi blemai murume mukadzi haana mhosva handitika asi izvozvi right now as we are talking kune hanzi network iri kuzviramba ikazviramba todropawo kana yazviramba network nokuti hairi kutonetsa kana tinenge iri network yefoni handi kushandisa handisichazivi andimaona hanzi ndabirwa nembavha ndakarira sorry akomunin'ina sorry pila sorry right ikatinzwi hallo kola hallo kola Hello, Smelly, ndiri right muri sei kola ndiri right Smelly ndafara kutaura nemi neniwo ndafara kutaura newe munin'ina ndodangocontributawo panyaya yemasasiko ichaona nhamo vasikana kutaura chokwadi nawo masasiko muno muSouth Africa ini pandakauya kuno murume wangu ndiye akatanga kuuya Smelly ndikataura 2 years tichisiragula kumushoko kutotumira kuchitonetsa murume ndogauya akaona musasiko wake kuno vanenge vachitaurirana vachiwirirana handiti ino mai vangu vazouya musasiko vanenge achitochallenja Smelly achitokuudza kuti mumba mangu endiuze uzita saka varume vedu vekumusha vauya muno vanovarayiwa ende ndozvimwe zvakawanda zviri kuvaurayira vanovarayirwa vanenge vachiona kunge the medic nekutanga neyellow bone vachatoonese vanhu saka izvozvi wenyu kukunetsa iyu uchipo ikati kwava nomumwe mati kwava nomumwe here kukunetsa iyu kana kuti uchiko kati kwava nomumwe aiwa ine hangu ndichipo ndakaramba ndakanyira sitela ndinamboda kusiyamo makana mumwe mwenyu saka hachaiti here havachauyi here masasiko iko zvino aiwa takarai anogatikatotangobvaubva kumushandismeri unenge wakaonda ukadi vanenge vachikudzikisira saka vanenge vakati uone kuti how strong are you uchakwita here kana kuti ucharamba uripo kana kakwita vanotosara vachitogara zvisho anogara vanogara asi achimuhurira agere ipapo mokuona saka vakazoona kuti uri serious vanotitya kutiwo masasiko munozviziva here vanosvika padzimba vavanotya Smelly vanojerera vanenge vachiona dzepafro murume anongozacheredi kana murume chaivo akawana mukadzi wekuzimbabwe Smelly kana murume akanga achindokunyira nemukadzi uyo anenge achimupa mapawazi mukadzi anokujerera anonoziya is the same thing naizvozvo kuti iwo masasoko murume anenge achimuudza kuti handimude ndandakambomusiya kuzimbabwe ane vana vangu chino muri kuona saka vanojerera but if they say kuti iwo kana vachiuya kwauro vaudza kuti I don't wanna see you here you not belong to be here vanotya makangosanganawo negwara mai mwana kune maginda goriya chaiwo machampion chaicho muchawapa matestimoni ipapa ini nditoriwo one of them saka ndakatoona kuti ndatoda rehopeka ndinotoruva at least makagwira munhu wenyu mukabudirira yenyu kola zviri nani right thank you very much for confirming this regai tinzwa wamoti wakuti chii alright sharp alright right handimanzwa kola hanzi wakanga achitouya achiti mumba mangu muno handimaona kuhofarisawo kwakanyanyisa ikoko saka kola ivari kuti woiginda gori handimaona zvanga zvasangana kwanzi masasiko anotya anenge achitya kuroya handimuchechimbwa wavhundusira kuti tinokuroyai hedu zodai ndokutsvagadzisa kunokusa kumwedzi usingaperi handimaona
Saka antimashona regai tinzwe wamufona itinzwe gaiti try kufonera bhiki wangu achifona tinzwe kuti nyaya yemasasko iri kufamba sei. Right. Hello Kola. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Yes, muri sei? Tiripo makadii ndafara kutaura nemi. Aiwa ndafara mapinda pachirongwa my sister. Chiri kufamba sei kumjoloko? Kumarriage kana kuti kumjolo ameni? Kumarriage. Yemasasko yakaoma iyi. Because inini newangu murume tane 9 gore nerendere chi10 tiri tese takatochanga zvese everything. Takatanga zveswa tichitambura zvese zvakaoma kuZimbabwe mekuno zvese zvinhu zvakaoma. Tikatanga life yedu zvakanaka svika nhasi uno zvinozvi murume ane mari. Takatobva kutenga imba yedu muno muSouth Africa izvozvi I think tine 8 months tatotenga makorokoto Kola. So after pesa apa aita zvekuti 1-2 chingobato 1-2 but ndikakuudza to my surprise last week I had to find kuti mufoni make mamine about 10 vasikana vemuno 10 different last week but zvachitaurwa naKola kuti vanotya Kola apa ichopadi because inini ndakatozovathreatena vese vari 10 last week and vese vakaita run away hapana akasara. Saka apa makaziva sei kuti vakaita run away Kola? Ndakatora sim card ravaishandisa aishandiswa nemurume wangu ndikuri kurishandisa. So WhatsApp zvese nemakozi zvinosvikira kwandiri. Iye ari kushandisa sim card remwana then ari kungorishandisa for WhatsApp makozi esim card iroro anosvikira kwandiri. So for now plus nekuzogadziriswawo nehama unoona kuti munhu ake achinja ameno kana achazotanga but unoona wako kuti munhu achinja ende unenge wakuzofunga asi angatochinja asi Kola pa last week yangatochinja apa zvino makabata last week yangatochinja mazuva acho maiwaya. Unonzwa pakutaura mutauriro waiita before ndamubata like behavior yake kakutaura karafu nei unoona kuti zvachinja iko zvineizvi even way yaanopinda nayo kana paWhatsApp unonzwa kuti unotozviona kuti zvachinja hazvisiri zvanga achiita before. Zvanga achiita before. Aiwa makati kwanyasha keep protecting what is yours. Rambai makamira panzvimbo. So ndichiri kungotraya oneni kutoti ndihile because kuti usiye nekwatakabva nezvataiva iko zvineizvika. Muchagona kusiyawo mari here Kola? Hazvichaitizvi. Ataurawo chokwadi muchaenda kusiyawo keshe here machangura? Munongogarawo popo makambotiramira muripo. Because izvozvi takabva kutotenga imba tina about 8 months tabva kutenga imba zvese anoita everything anoita zvese zvinogara kwandiri everything pay yake zvese zvinosvikira kwandiri but handizive zvinomubata kana abuda kunze asangana nemasaskwayi magaro. Because vese muna magaro here Kola? Mune magaro? Handiri medium size. Nekuti ndivo vanoda zvinhu kazhinji kacho nekuita yellow bone. Ndiri medium size ndiriwo koko kunanaviro kuma handisi munhu anoshoreka aiwa handisi munhu anoshoreka zvekuti chero even iye wachitofamba neni haanyari kana achitofamba neni but zvinongomubatawa ndizivo kuti zvinomubata imhepo kana kuti Kola kwaimhepo Kola kwaimhepo imi musanyeperavo mhepo iyi vana vachisa zvavange vachiita vana 10 SIS MELLY 10 different zvakaoma mufoni achitaura navo vose. Ndakatraya kutaura navo vese
ndikavathretena ndakavathretena vanotitya isusu mazimbabweans kutitya vanotitya zvisingaite especially ukatongovanyepera zvekuti mushonga ndobata mushonga ndakabva ndangotsvaga chimbiya changu chandakanotenga saka ndaingoti handa kungoda kuita zvetunharo ndobva ndatomudza kuti uya pavhidhiyo ko ndakutoisa zita rako mumbiya yangu iyi ukatoda vaibva vatoti ndakutobhloka zvekuti ivo vaitondibhloka ndivo first ndisati ndatovabhloka inini vaitobhloka nhamba yacho first ivo vatoona mbiya vakangoona ndaisa kambiya ndaitobva ndatoti iyi ndakutoisa zita rako mukatumu chibva watoziva kuti uchaenda kumwedzi kasingaperi. Zvakaoma basi at least kana zvachinja zvanaka aiwa garai kola musabve pamapenyu pamakatenga vhiki manje apamo aiwa haibudi gaiti zvarita kuzeko imi garai makasekiwa property. Aiwa handingambosisi meli kwandakabva nematamburira ndakaitaka kuti tisvike patiri nhasi kana tiri vanhu vaisekwa vanhu vaitambura zvekusvika pekupedzisira asiko zvino takakwanisa kutotenga imba kumazimbabwe noti mulocation tiri pakati pevarungu chaipo. Mota ndinongozvifambira neyangu iye anongobudawo neyake ndochizongobuda nhasi kusiya ndizvo pakati handisii ndogarirapo chete handisii handingati ndotorwa navo kusvika vaenda chete ndiripo handimbovasii. aiwa rambai muchigwa kola zvinoita chete kufarisa chete imhepo dzedzangosimuka imhepo. Aiwa maita basa kola rigaitinzwe vamwe. Alright, thanks. Kola varamba hanzi handibvi vandichindepi nakola hanzi zvazviti kubva ndichienda kuti zvadii kuti vashamisei tinogara padheni kwai kumasabhabhi ikoko kati nevarungu imomo handibvi. Uyaitinzwe guys. Hello kola. Hello. Ndiraiti urisewedzera foni volume pafoni yako. Makundinzwa? Ya zvanani. Hela? Zvanani. Inini ka pandakabva kuZimbabwe takanga tisina kana chinhu. Baba chimbowana basa kuno. So pakaona kuno chakamboti garei tese chimbva kane vana. Murume wangu munhu akanyarara. Kunyarara kwekwe kwekuti ndakatoshamisika ndakuzonzwa mamessages. Munhu akanyarara hataure and handisingambofungira kuti angaite zvakadaro nekuti Zimbabwe anga asingatongodaro. So aiwa aizviita during the week for 3 days sometimes aita weekend. So paanodzoka off pepe ndandiri munhu wekuti ndandisina basa nefoni yake. So one particular day raakadzoka off yake takatogara pasofa. Hamuna chakangoti tibata foni. Ndabata foni maimwana ndaenda kuWhatsApp. Ndaona musikana. Zveshuwa nemagaro emuno. Ndaona mamuna akutochata nemusikana uyoyo. Vari kutochata nemusikana uyoyo. Iye wangu ndiye akatotumira message yekuti show me what I missing because akagara out of Joburg post ndogara muJoburg kubasa kwaakaendeswa koko akanoita move akanotsvaga room saka room yaigara aigara imba that house musikana mukadzi iye antiwe muno vanogomindiswa aigara pamba I think ndepehama yake so murume wangu airenta mukati ende mukadzi waigara mukati so pandaunonzi show me what I missing ndakashabisika bhozi wangu usingafungira kuti mumwe wako angadaro ndandati ndiani uyu ndakaridza mhere asina ikola mirai kola imi maigoshamisika muchiridza mhere kuti murume wenyu azoti kune show me what I'm missing imi pamakanyengwa murume wenyu makanyengegwe pamakanyengwa nemurume wenyu makanyengegwe hana kuyakanyenga oga kumba kwenyu aiwaka imi pamamuri mukoma nemusikana anga asingatauri masweet nonsense izvozvo anga asina kumbonditaurira izvozvo because munhu akadzikama wekuti kubva musi uyo ndazobvira ndakamutrust handimukona saka ndava ndachema ndakaridza mhere ndakatopinda mutoilet vandatoridza mhere ndichibva ndabuda mutoilet vandatanga kumupengera
nditi vandamupengera manje vandasendera message musikana uyo unenge iri first time yako ndisendera message kuti who are you chichimba tondipindura rafu agondipindura rafu who are you and ndinotokuti zvezvokuti I will tell you what your husband was telling me you are nothing akati vandarwadziwa vandamusiya akadaro wangu vandadhila naye mbanditi hapana kana chitomboripo munhu iyeye munhu atori nevana vake anototamburawo munhu anotori nevana vake andani mwana chirema vandati gutu vandazomusendera message manje ndakamitira voice note vandamutuka ndakati ndosaka une mwana asingatauri God is punishing you and I'm coming after you akanga akutya zveshuwa vanotitya and I'm coming after you even your firstborn asinganzwi achataka kutokambaira and anga achifamba raakunditya manje so the other day akazondifonera after 2 or 3 months she called me achindikumbira regerero hey my pastor said I must ask for forgiveness from you because some of the misfortunes that I'm facing are coming from someone you hate of which SIS MELLY I never done anything ndikati next time don't you ever date South African Zimbabwean men the other incident manje that was the first time the second incident ndikudzei varume vekuzimbabwe vamunouya palife muchichema kuti kumba kuna bonde kumba kuri kuita sei bonde varume ava kumaSouth Africans vafunzei vanobhiga mazimbabwe zisingaiti unowachiti kwai mazimbabwe vanogona kutamba chika pamubhidha zisingaiti asi kumba uko achiita hwejongwe memwana achiita hwejongwe kumba usheshe zviri kufamba sei ona zvakaoma kumbira regerero manjika akazotaura chokwadi kuti your husband is nothing hapana chaanoita hanzi when I see him taitomuseka like when he comes because akanyarara wangu akanyarara zvokuti akaona hure rakatomurira musota anoenda zvikani taitomuseka nemunini wavo kuti this one doesn't even talk saka timokona zvavanoita varume vedu second incident manje yeah muti show me what you are missing see what he doesn't talk ndanyeba vomsaswe second incident akazonaka akatumirwa picture akavhurirwa SIS MELLY kweso kukuvhurirwa toshamisika ndikati ndo pandakatanga kuona kuti varume vedu South Africa ina kunaka ndikati iwo tiri kuZimbabwe waizvita here waizvita zvikanzi munhu wandinoshanda naye saka kushanda kwadeta naye ndangomuti nditumirawo CV bvatitumira izvozvizvi saka hey ndakavenga South Africa zvekuti ndakatomuti let's go back to Zimbabwe kana wakudaro it means wanga wagara uchizvita oro pane dhimondo ratokupinda that incident kwanga achishanda manje pane hure anoattractwa nemahura yaya saka mazviona kauti mati yangu mazviona tisendana namhosva mazviona mweya una mhosva yeah it's very true because and you know kana ari kubasa kamunhu wekuti anotonditaurira kuti kubasa kwedu kwakamira so kune mumwe munhu akadai so this particular futi mukadzi Jerome, welcome to the live. I want you to join the live and contribute to this one. Contribute, Jerome. Join the live and contribute. And they call. Achonditaura kuti mukadzi uya ihure anoda kukorerwa nemunhu wese anoda kuti munhu wese angotesta. That was the lady futi akamufonera takatourara. Another one. Saka makaridza merere futi pano chitui. Makaridza merere kona pano chitui. Vazvanzi zvoni akamufonera zvikanzi akatoti ndiani zvikanzi your girlfriend. Ini ndakutaza kuti munhu akuteka anozoti munhu asina kana isa palouder speaker you can easily hear kuti munhu akuti ari kutaura voice remukadzi ende zvaari kutaura ndozvinzwa vandamuka ndikatomuti ndiani ndopakazotaura kuti ndiye nhingi wandai kutaura uyo ndiuno kuti ndakabva ndatotaura kuti iwewe wanga wagara uinazvo let's not blame maSouth Africans tinotoblema iwewe saka pazvona chiri kuZimbabwe masana mubata aingozviita asi makapisa mubata ndandambata plus iye anototaura kuti hanzoni varume munozva zvavanoita inini wangu anototaura ene mukutaura kwake uno waifunga kuti aringotaura zvake ndakazoona kuti mataura anoita they do those things because ainditaura kuti hanzi ukaona munhu asingaiti zvinhu ukaona munhu achizotanga kupanduka kana kuti munhu asitanga kuita zvinhu anenge agara achizviita but it's just because anenge asingaone maresources ani manoti tiri kuZimbabwe zvizvo mamushi muri wana wanga muri vana tamburai mazobata mari manje akupenga exactly what you were saying ndo zvaanotoita so Jonica, I'm telling you pane time yekuti ndakatomboivenga kuti I don't want South Africa
ndazopedzera ndatoitawo chigedha gori chekumuratidza kuti iwe kana ukada kuitawo zvemasouth africans ichiita zvaunoda kuita nemasouth africans, at the end of the day muri kushandiswa nekuti musouth african haakude usina mari ende unochengeteswa vana ende imvana vanhu munomu. Saka anoita ndakatopedzera toona kuti foni yake handichabate because you end up network iri kuita chitiza guys, network iri kuita chitiza right. Atidi kuvharira varume panze guys, hatisi kuda kuvharira varume panze. Varume ini chimbofonai mumbotiudzawo antika kuti mumbotsanangurirawo imimi vanhurume kuti sei masasko munyanya kuma kutiza dzimba dzenyu kuinda kumasasko. Chii chamuri kuwana kumasasko chamusiri kuwana kumazimbabwe kwatiriso? Handiriona naive matongo, toda kuti mujoinewo vanhurume. Sugarcoat, don't sugarcoat. Uyai mutsemure truth sezvairi. Fambai chaipo chaipo ne advance imbofonai timbonzwa kuti network iri kuti shungurudza guys, but tichangotaura tichinda. Hanomaona toda kuti timbonzwa kuti zviri kufamba sei vanhurume. Fonai mumbouyawo timbowa kuti kuSouth Africa ndiri right kola muri sei. Ndoda kuti mutaure chokwadi muchitiudza vanhukadzi kuti problem iri pai. Network iri kuita ichitiza vedu but tichangoshingirira. Alright. Ya ndakamiriro zvangu varume ndiri muno mujoni muno muSouth Africa. Dambudziko rinana sisi vedu avanyanza dzedidzi ndedzekuti most yavo zhinji vachiuya munomu vanenge vatori nemission already. Saka kuzosangana kunyange nesu isusu varume inenge yangovawo hayo kamwe kazovaberekisi dai tatoita musha. But unozoona kana kuti after 4 or 5 months munhu maybe vamwe azogara awana basa akudidi akuwana tumari zvinhu zvakubhalansa anobva atanga kufunga misheni rake raakafambira chairo zvemurume tsve. Zvinova ndizvo zviri kuzokonzeresa kuti zvese zvamunozoona zvichiitika izvi masako aya azotanga kuita siya because iwe unongonyatsoona kuti rudo rwandiri kupiwa nemudzimai wangu uyu nezandenge ichiti hakunokuva nozoita kakana imwe yekuti uchingobuda kana panze apa chomi moza masako vanhu vari free vasiyana nanasisi vedu ava. Anasisi vedu chero vakaita chimwe chinhu chongonzi mti aita kutsungirira kunzi ti. Manje maSouth African vanonyatsotaura chokwadi. Ukatoita chasingadana kuza kuti hai chomi ichi handichidi ichi hai chomi ndoda ichi handikamuona. Vanhu vari free zvekuti chero uri murume unoza varume munhu anongoda munhu akangona munhu ari free anomudza zvaanoda achiita zvaanoda nemboinyepa kana even chimwe chekuzokonzeresa zvacho chakanyanya singataurwa nevazhinji sista ndechekuti vana ava vakaumbika chikafu chavanodya I think. Saka varume Nola kwai chikafu saka imi mudzimai wenyu munodi kumutengera chikafu chacho adlewo. Munoona ndega nasisi kana achibva ukoko kune nzara yedu kweduko kunyatsoona kuti kana kunyange dzingava nhingirikini dzandingataura hangu nemazita unyatsoona kuti aiwa apa pane zvemunhu apa. Masako vane zvinhu zvavo sisi zvekuti murume wese attraction ndiwo inoita kuti varume vese vaperere masako apa. Because unenge uchitarisa kuti wakavata pakambedha kako kakwini kana kanhingirikini nemukadzi wako apapo wakuda panze padhoo obvaona umwe munhu wekuti anotoda ziqueen bed chairo kana ziking riya takuwara sisa tinoenda. Makaenda havako kudzidza inyu varume but chinhu chiri kukuwarira vanhu chichapedza varume vese muno mujonika ndiva masaswa nenyaya dzavakati zvavakatakura zvakaimbwa nevaimba. Saka vakatakura chii besides maspika ekusurisa aya? Chii chimwe chavakatakura? Saka vanhukadzi vekumusha chavanofanira kuita ngavambotangana kuti maexercise wezi nekudyawo chikafu chakanaka uchipfeka zvinoonekera kwete madzigubhururo amadhirezarume munhu munoza igeneration inoyi varume vemazuva vasiyana nanababa vedu vakudhara vaya vaiti kwai kudini maiziva. Saka mugubhururu ndo hamudi mugubhururu? Handisi wangutuka kana kuita sendozati paunhu hwedu kuZimbabwe zvinhu ndo zvinofanira kuitwawo kutengesa tsika dzedu but kana uri muno mune generation yatakurarama muno mutototi muchirungu ka muno munoziva muchirungu totoziva even kana kumusha kana uri kumusha
pedu maybe wanguri kumasvingo uko ukaendawo kana muharare unotofanira kuti upindewo muchuni yevanhu vekumuharare uoneke uchipfekerawo kuri oneka kuti ane vashuwa havana kubva kumusha nhasi ava havana kudai manje anasise kuenda vanenge vari kana zvimadhuku zvimwe zvakadai dai kuzambia rakadai dai veduwe Chakaoma. Kelsey, I want you to come and co-host me here. You must come and co-host me here on this topic that I'm doing. You can just hide yourself, hide your face there, and you contribute. You come because you're not with sister. Saka matima katakura le munu vekumusha vana kutakura. Muno muzizima apa maero vana kakatsoka kadipiri. What if you can go na kalaga? Would you bongo ga kuti aiwa hezoko. Sure. Aiwa ndozvinhu zvikura kunyange dzimba dzemuno muzhinji handipoti kunyepera kana kuti sei varume vari kuwarawa nemaziso avo attraction yemiviri inenge ine vana vemuno iyi ndoiri kutiendesa. Bva zvakaoma hazvo. Zvakaoma. Varume tikangogona ngozvikontrola panyaya idzodzo chete aiwa zvinhu zvinoona zvichiita right ndakangana kuti kuzimbabwe chaiko ka hakumborina zviriko hazvo hatirambe but hazvina kunyanya nenyaya yekuti vanenge vakangoenderana vakafanana vakadai. Haiwa tazvinzwa kola. Thank you very much. Ngatimbowa vamwe varume tiwo kuti zviri kufamba sei. Alright, maita basa. Alright, sharp. Pakaipa. Right. Hello, Kola. Kola Adona. All right, guys. With me here is another gentleman who's going to join us in this debate. Kana kuti guys, network kana bahira ndokata ndopinda maybe inogona kuve network ye that phone yandokushandisa ye line iri phone tochinja network. Antika tinyatsotanga kufamba nenyaya because varume tinavo panapa. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY. How are you, Jerome? I'm good. Right. Taura tinzwe. Chii chiri kuitika kuti munyanya kumanyira masasiko mchisiya vakadzokumusha iko kuchinzirora nayo yematongo. Let's first address nyaya yekuti masasiko because vane magaro pamchichi iri ndogara namadzimbo chisasiko. She doesn't even have big bums, but I'm still crazy. But you know the difference is that South African and Zimbabwean women do not know how to explore. They are too reserved when it comes to relationships. Even the first time I ever saw a woman, my own woman, some of the underwear these women wear, just makes you go crazy. Some of the stuff that I've seen this woman wearing, because Zimbabwean women do not even understand. You always going to somebody wearing a parachute covering the whole body, cannot see a petticoat in the leg. This woman of mine, I've seen underwear that I've never understood could tell this was saying. It just confused me. Wow. And these are the things that make me say. And the way, and also this thing of women of them going around South African women, the way they speak to, the way they conduct themselves, it's just refreshing. Okay. Yeah, that's for me. And for me, I mean, I come from previous relationships. Not to discount Zimbabwean women are not explorative, but the thing is that they are very, very reserved. There are things you want to do, you want to talk about, and because of the way they were, the way they are, the way they were raised, and that culture of hey, I shouldn't do this as a woman, I should hold back, I should reserve myself. That's the reason why men go out and look for it. So rather than women do for you, when you're dating a South African girl, she does for you the things that when you are going out, when you are going to the clubs, because you got an enormous card to the club, you're not even interested. Okay, hey, let me go for this girl, because everything that is happening with those girls, from the bum shorts to the boob trim to the should be wearing the flat stomach, the bums, the fitness, you are finding it at home. Okay, so you're talking of dressing, right? Kuti vanasisi vakwava, they should improve in their dressing, right? Kana vapinda mune foreign lands, and if you go to Germany, you do what the German does, right? Kana mukapinda muchiti urukana club, mukadzi hanzi na Jerome, muzvokuti ndosara kumba, hey, ndrukadzi womunhu, kuno ku SA, I want to go with you, wear that bum short, wear that boob tube dress, let's go in club.
hanzi saka hanzi ndozvimwe zvinoti attracta because he is married to a South African. Hanzi ndozvakandi attracta inini because they are free. Handika chandataura icho havana zvipinge zvokuti hey izvo ndozoonekwa nevanhu ndikazodai torai manotsi asikana torai manotsi enderera mberi. Hanzi remove your phone on loudspeaker. Remove your phone pa loudspeaker. We remove your phone on loudspeaker. My wife will send me all the pictures I want. She will wear that underwear. She will send me those pictures. Obviously, they're private between us. But those are the things that keep me wanting to go back home and thinking, hey, she makes give me a reason to meet her all the time, And it's okay. Be a lady in the street with your husband. Walk like a lady, behave like a lady. But when you get home, be that freak at the house. Even women that makes him want to desire me every single time. Because I don't look at every time I take my rollers, get back and walk after that like to down there, so I'm outside. They can't take a bonnet in Zoro. Yes, you know, they even take up who go to the house. I'm going to go to the street. Sunday afternoon, with you are you going? You don't have phone. You don't have phone. You don't have kitchen. But why are you dressed like this? When I'm going to go on you. Go down to the whole morning day, down the whole day. Or man, you put your change in the same 21 night dresses, no sexy underwear. It doesn't work. Mazvinzwa guys, let me say it back again. Hanzi inini ndinoenda kumashoots ndikaita 3 days ndisipo. Mukadzi wangu would wear my underwears. Andika otorwa picture akapfeka majoke echirume achiti kune murume wake ona zvandakapfeka nhasi. Andika that kind of romantic whatever attraction. Animaona hanzi zvinoita kuti ndide kudzoka kumba. Animaona because ndo zvinenge zviripo and achitombotenderana nemba kati hanzi ma free spirit actually. Saka imimi manje hanzi munenge makati maziparachute aya mazigauni aya makuseni munhu akapfeka zigauni ndoenda kubasa akapfeka zigauni dzoka akapfeka zigauni at least varume vari kukuudzai zvavari kuda. Animaona hanzi be free sunungukai pfekai uchida kukuona iwo makapfeka izvozvo munhu achitenderera mukitchen akapfeka izvozvo. Animaona right Kelsey. Yes. And tiri kuda kuti utipewo whether from experience or from zvamunotaura muri kumaconference evarume uko handiti why varume vekuzimbabwe vachida masasco vachisiya vakadzi vavo vakabva navo kumba chii? Okay, first thing first. Kuvakadzi, I'm sure there's some women that watch soccer, right? How does you know the foreign best player? Why is it? Why is it that soccer clubs they invest in foreign based players? And we don't know why they invest in foreign based players. Tell us. So but because we are not soccer players, guys. No, I'm just giving examples so Okay. it makes it easier, right? So normally, basically, they do that because they already know what they have housed in their property at home, right? But foreign-based player brings in a different element. It won't be the same. So I think a difference. Okay, now with a foreign-based player, the reason why I'm investing is because I want to make things better. Maybe there's certain things that I feel that there's restrictions that I need to have. Tatenga striker kuside vakanzi pamwe striker chatibatsira kuti win a league. So in that aspect, the same thing, the example I'm giving, Kumba, munhu anenge achiona kuti okay, I think it all comes from growing up. The way kuti takarerwa sei, takakudzwa sei. Saka vamwe vanenge vakaudzwa vanzi ma-restrictions because culturally, Kumba andika kuZimbabwe, we have certain different cultures. But because of those different cultures, the women are restricted to doing certain things. They will tell you, once it so, because I know this way. Whereas Jerome and I think are probably the same type of race. Yes. So, you for are. me... Imi makarati magara munonetsa. Makarati aiwa. Mira, makarati aiwa. Makarati muda zvinhu. But let me answer because okay. Alright, okay. No, you are now saying Jerome and we have the same race, auntie. Yes. So what I'm saying is, because of the fact that we are the same race. Even camera. Okay, I was talking about camera. Even okay, let's say I'm a white person, or even with a dream boy, but I never say I was raised by my English parents. They never chose but we're going to follow our roots to village culturally so it now becomes because
yadzoka. Chama ndokufonera. Ndipa live ndokufonera. Hapana zviri. Okay guys, inzwaika guys atikuita panapa. Ndakutanga I'm starting another live. Ndakutanga imwe live nemwe phone. Antika ndakutanga imwe live nemwe phone then we continue. Saka uyai kune imwe live.